Yeah, now it's high time maZimbabweans. Now it's high time. Pane vaita nharo tichitaura kana kuti vaipikisa tichivaudza. Zvinhu izvi zviri igame reZANU-PF. Vanhu vachiramba vachingopikisa vachitaura zvavari kutaura. Right now, vazhinji taikurudzirwa tichinzi endai mumastreets. Endai kwose kwamunoda kuenda kwose mune makaprotectwa. Mune makachengetedzwa. Mandiye zvinezvi ngatitarisei kuti vaitikurudzira kuti endai pose papi nepapi. Vava vasipo. Ende vakaenda vacho vakarohwa vamwe vakatokuvara. After that mapedza kurohwa seizvozvo. Makuchiudzwa manje nemakuru vaya kuti no. Ngatichimbomirai zvetoitoyo zvekundomipinda mumarodhi. Vakuru vati pane anza yavachaveya nayo kana kuti yavachakupai. Ndopaya petinoti chinhu chinonzi kuonesana semaZimbabweans chakakosha. Paya pamunogona kunzwa umwe munhu achitaura paya musatanga kungomanyira kuita hasha kana kungotanga kungobuda musaga musati maona kuti right. Zvekutaurwa neumwe munhu zvakanakira chii uye zvinoti vakapapi. Dena kuri kuti maZimbabweans taiva nenjere. ZANU-PF makaita zvokutamba. Vazhinji venyu muchachembera makabata midonzo makafa makaneta mabhonzo makadliwa kunyange namabhonzo acho akapera ZANU-PF muchingoisiya iripo. Because njere dzedu isusu semaZimbabweans hadzisi kushanda. Ndakakuudzai kudhara zvokugwidzana zvamuri kuita izvi musora muchiti zvimwe zviri kumanya zvichiteverani, zvimwe zviri kumanyawo zvichiteverani, zvimwe zviri kuteverani. Zvavona vaya vanotevera umwe muzotanga kutukana nepasocial media. That is nothing, guys. That is nothing. Yes, zvinezvi muri kuona kuti game riri kutambwa apa muchatori unzwisisi veya muchaoni kuti zvakufamba sei zvaita sei vananyoka yemabhunu vacho vakukunyararidzai vakuti nochinyararai. Vaisa maswitsi mumuromo here kana zvaita sei but ndo vaimboye kutaurira kuti 31 munhu akagomana kuenda hatisi kuda kana chiuno kana chii but now zvauya neimwe nzira. Saka chinhu choka chitoda kungotaurira napanche kudayo kupupuruka kana kuti ngati kupaumba kumwe kwose tingapaumba zvedu but Zimbabwe iyi haitodi kugadziswa nemagadzisiro amoda kuita. Asiwo ndoda kukupai muenzaniso wokuti army yacho yamuri kuti ndeye muZimbabwe ndiri kutoprotecta ZANU-PF yacho ndiri kutoprotecta Mnangagwa iyoyo. Zvinoreva kuti army yenyu iri kudya nana Mnangagwa iri kudya neZANU-PF. Zvinoreva kuti army yenyu nemapurisa ngati time yose vanomanyira kukurova ino kukurwadzisai nekukuvhiringidzai. Zvinoreva kuti ivo ndo vari kudya imi mamusiri kudya. Saka zvinoreva kuti kana mada kugadzira nyika yenyu yeZimbabwe motosimba uye motomira ngati motoita chinhu chimwe mose sevana veZimbabwe. Motsvagawo mamiriro enyu amunofanira kuita then mosvika mondogwidzana navo mezhu bara to bara mokandirana mabara. Noti kuti imi munoenda muri kwatondoratidza kuti tonoita zvedemo. Demo kana vote kana kuti kuvhota chaiko hazvichabatsiri muZimbabwe. That is nothing. That's why takukuudzai kuti it's high time now. Kwa kuti kupopota nekupaumba kumwe kwose kuti vanhu vanongotukana zvisina meaning pasocial media ka kutoshaya brain kuya. Kushaya njere. Wakaona kuti zvatagwa neumwe munhu wadi kuzvitevedzera zvitonana kunyarara zvako. Wozi nawo yezinezi zikadarisa vazhinji vacho vaipaumba kutanga kuna yenyoka yemabhunu nevamwe. Machitizi. Vamwe ndo vaiti geza ndo comrade geza ndo munhu mukuru. No zvapo nati vana geza vacho zvavari kutanga kukunyararidzai. So what's next? Kureva kuti dzimwe time kana zvaya mukawa vamwe vachitaura. Tangai mangofunga koga kuti zvekutogwa zvacho zvinotibetsere uye zvakanakira chii kana kuti zvinobetserawo here. Hazvishandi zvatiri kuita maZimbabweans izvi. Vazhinji vedu ndikada kuti ndikuudzei tichafa tiri makambona zvinoita huku nochengetwa yonuna yapedza kununa seizvozvo yoryiwa. Zvava kuti haina betsero panyika chayo chaikangomirira kupinda pakati pemazino yokandwa mudumbu yotodyiwa yotofa zvapera. Ndozvakafanana nemi maZimbabwe muri chikafu chavamwe vanhu. Muri imbwa dzevamwe vanhu munofanira kungoshanda muchitevedzera zvinodiwa nevamwe vanhu vekunze kune dzimwe nyika. Munyika menyu umomo futi just because njere dzenyu madzishande ende hamutani kupikisana mutani kungotukana zvinangana nemusoro. Chomunotukanira chacho nepasocial media wa. Because nezvi vose maituka vamwe muchitukirira muchidii. Saka chindiudzai kuti muchaenda kupi because maituka vanhu kamuchitonyarara ivo vachikuudzai chokwadi. Vachikuudzai kuti hamuna munhu wamunobvisa ende vhele vazhinji venyu munokuvara. Kuti makada kupinda zvakatonyanyisa mumastreet pamwe makakuvara vazhinji. Yadai vamwe vakatofa.
saka regedzai kungososegwa kuita senge hanga dzinososegwa kumumbure. Ndozvamuri kuitwa imimi vanhu. Saka mukasachenjera vazhinji venyu muchapinda mumariva amusingazogoni kubuda, ene muchipindira nzungu imwe futi. Vacho vaikukuudzai kuti pindai mumarodhi, kono vakanyarara vakati zi. Ndaona zvimwe zvimameseji ingati kuvidhimeti yakati kuTikTok. Chakutonzi kwa hayo apovho chimbomira izvo kudi nyaya yanzi vakuru vachauya neanza ende anza yakakunakira imi semaZimbabwenzi. Saka munondoziva kuti mune imwe anza yamuchapiwa vanhu vacho imimi vaikupai simba vari vatanga kutobhuraibhiwa vakatanga kutobvuma vakatanga kuda kunyarara. Ndopatiri kuti hedu kana mazogara mobona maZimbabwenzi shandisei njere muterere kana vamwe vanhu vachitaura munombotererawo moona kuti right so vari kutaura zvingatibetsera papi kana zvakanakira chii moisa musoro pamwe chete. Izvi zvamuri kuita izvi dzinonzi nhambetambe ende nhambetambe dzacho ndio ziya dzataita tiri zvanana ziya dzekuti ndikakumbigwa mbuva nechimwe kana kuti ndikakumbira chisikana mbuva chikandipa mbuva kuchikoro ndototi ibhebhi rangu. Ini ndikakumbirwa zvakare mbuva nechisikana ndikachipa mbuva ratova bhebhi rangu umwe akatozvikumbira totokonana. Kana kuti zvidzimba zviya zvataivaka kumahumbwe ziya tichiri zvana zvitoko ndo zvamuri kuita izvi zvamuri kuchaitiswa nanhasi. But chokwadi chechecho imimi chenyika yenyu muchichiziva. Musazofa makanyengerana muchiudzana kuti ZANU-PF munobvisa nedemonstration nekudemonstrata no. Musazofazvo makaudzana kuti ZANU-PF muchaibvisa nebhilo kana kuti nekuvhota. Kanga mwaizvese izvozvo. Kana matoda zvokubvisa ZANU-PF muZimbabwe mune matobvisa vanhu vekunze vakabata ndikati ukuru munyika menyu chete ndokuti mugonzi matora nyika yenyu semaZimbabwe. Zvinoreva kuti panodeuka ropa. Kwete zvimwe zvose zvamunonyengerana muchiudzana nhema idzi ngano idzi. Kana mazogara ndo ngano dzamuri kuita idzi. Zvimwe zvimachinyarara machiti zi. Asi maimbopopota muchitaura kuti mune masimba kuti muchandosvika muchindotobvisa Mnangagwa muchanomuudza kuti buda musetsa uzorowe pasi. But taikuudza hedu nedzimwe nzira. No. Mungwarire kuti igame riri kutambwa. Geza kusikare waidya neZANU-PF pasura. Nhasi ndakumukira ZANU-PF. Nyoka yemabhunu waidya neZANU-PF pasura. Nhasi ndakumukira ZANU-PF. Tikakuudza tikati zvingwarire zvinhu izvi muzicherekedze muzvione. Nawo umwe nomwe achimira ati zine chifoni chake. Taurai zvamaitaura muchita tione. Kana kuti kondunyaya nedemo yacho tione kuti inosvika papi. Ndizvo ndaikuudza kuti varume ngationesanei zvinhu zvinoita kuti nyika yedu toita sei kana kuti tofamba sei kuti isusu tigogona kuzova vanhu. Chenjerai kuti kuzodzokera kuZimbabwe makaita kutamba kumberi kunoenda. Vazhinji muchatonzi muchandowanika kwakachinjwa maID. Motosvika monzi no. Avasi wekuZimbabwe muno muZimbabwe hatina vanhu vakadai. Kureva kuti mune makuchitochinjikwa zvinhu zvese. MaZimbabwe kana mazogara ngwarai. Ziya zvokutukana pasocial media ziya siyai. So kungoti mukangoona zvemunhu angotubuka achibva from nowhere ototi ini ndoda kuita chakati kana kuti Mnangagwa ndoda tomubvisa mangwana chaiko motosapota siyai. Tsvagai chinoita kuti upenyu hwenyu hwemangwana huve upenyu. Kwete zvamuri kuita. I know kuti izvezvi pane vazhinji vanogona kutouya ndovati vatotaura neside ravo but hatarisi mashoko akanaka ndiri kumupa kuti no. Apa dai taonesana tikadai. Unotomanya kutopoza nekutotaura svina dzakewo. Haisi problem but I think apa chokwadi muri kuchiona kuti no vanhu vazhinji vaitaura. Ngwarirai kundouraisiwa, ngwarirai kundokuvadziswa nevanhu vanenge vagara kudzimba dzavo. Mumuchinzi su. Twasembudzi dzingudzipinda muchirugu tigobata toda kuuraya. Ameno gore richazonzira muka maZimbabwenzi. I think pane zvichaitika gore iroro because kana mukanzi mamuka mava vanhu vokuti takukwanisa tose kuita chinhu chimwe chete. Hatichakamurani kuti rimwe rinoteverera nhingi mamwe anotevererawo vana nhingi. Apa vanhu vacho muri kuteverera futi ndio vacho vekunze vari kutonga nyika yenyu vari kukukamurai vakati vamwe teverai kuno. Kana matoda kuti mugadzirise nyika yenyu yeZimbabwe kana kuti nyika yedu yeZimbabwe. Chikuru chiripo ndechekuti panofanirwa kuitwa plani dzine musoro tsvinu. Mondofesana nevamwe venyu maZimbabwenzi vamuri kutaura kuti ndo vakabata army yemuZimbabwe ndo vari kusapota Mnangagwa ndo vari kusapota ZANU-PF.
zvinoreva kuti ndo atete akufesana navo, ivo vachikanda obara muchikanda bara. Tambozvitaura tikati panodeuka ropa ipapo, ndokuti Zimbabwe igonzi yasununguka. Pasina kuitwa zvese izvozvo, dzimwe dzose idzi ringangova dambe, muchikuvara muchiwedze pafiye futi. Ende mawedze pafiye mangwana mukanzodzokera futi kundodemonstrata, hamudzokeriko because makaropwa. Ende makatoona makatokuvara vese vakatorobwa vese, makutoona kuti ya zorovesa izvi zvinhu izvi ende zokuvadzisa ende zvongosvosvegwa zvacho hazvitobudi. Tochikuudza kuti no, vanhu vatema dai tashanda sezvizvi tidai. Tongopikisana zina kana nemusoro ende takatokandibwa chimwe yacho ngoti umwe munhu andonyatsoona kuti no chikutaurwa pa chokwadi asi nokuda kuti iye anosapota nhingi. Anobva atotanga kuopoza chiya chokwadi chaari kunyatsoona kuti chokwadi. Anobva atanga kutochiopoza. Ndo patiri kuti kana tazogara maZimbabwenzi gore ratichamuka kana kuti gore ratichatanga kuita njere, maybe ndo patichazotanga kuita chinhu chimwe chete uye chinhu chakasimba chakarongeka uye chichagona kunzwikwa nedzimwe nyika kuti maZimbabwenzi aiwa vanga vakaiswa kana vanga vakamwiswa mvura dzevanhu vakafa, saka vose vanga vakafa asi kono vamuka vakamwiswa mvura dzevanhu mapenyu. I hope ndo zvotakaitwa tose maZimbabwenzi mazhinji, because time inotaura mumwe munhu chokwadi hakuna munhu anochinzwa. Vazhinji tinotomanyira kuchiopoza chokwadi ichocho, asi kuti nokuda kwokuti hapana anonyatsokuziva kana kuona kuti iye ari kutaurawo chokwadi here kana kuti ari kutaura zvinhu zvemanyepo. Asi kazhinji chokwadi chimwe nechimwe munhu anochiona kuti ichi chokwadi. But nokuda kwokuti inini ndine zvimwe zvandosapotawo zvangu mumusoro mangu ati mumwoyo mangu, ndobva ndatanga kuopoza chokwadi ichocho, ndotanga kutaura zvangu. Ndo zvinoitika mukurarama kwavanhu vatema. Saka ameno maZimbabwenzi apa ndangotaurawo zvangu, kana kuri kwokuti tinoonesana zvokuti tinokwanisa kufamba tichienda kumberi, tinokwanisa kuonesana uye tichiudzana. Even inini if I am wrong, tell me no, apa uri wrong apa. Ndo ende ndinotobvuma kugadziriswa because hapana munhu ari 100% correct. Panowanikwa wrong, panowanikwa right. Saka ndokutendai maZimbabwenzi, ndokutendai. Kana tikazova nemwoyo umwe chete ndoona sokuti tichagona kufamba tichienda mberi uye tikakunda. But now tiri kuita mahumbe, tiri kutamba izvi zvekutamba izvi. Ende vazhinji vedu tinotori nelagi, vazhinji vavana vakafa.